Dumela bakulu, the nyaya metician is here. Nasi ndasangana neimwe nyaya pabepa reAfrica Beautiful Orund vakanyora kuti the 37th AU Summit to discuss Zimbabwe. The 37th African Union Summit 2024 is expecting a report from SADC on Zimbabwe. Our highly placed sources within AU say the 37th AU Summit 2024 will mainly focus on education and trade issues, of course, but agenda number 7 of the 9 is on Zimbabwe under the topic good governance, human rights. It's the SADC organ on defense politics and security cooperation through the SADC Secretariat, which push through this agenda. The SADC Secretariat feels the need AU input on Zimbabwe. They said the 37th AU Summit will be keen to deliberate on how the continent will maintain momentum on various issues like peace and security, trade, integration and economic development, human rights and good governance, among other things. We have it on good authority that SADC will make submissions on Zimbabwe to the 37th AU Summit. SADC will outline the progress they have made so far and the challenges they have faced. They will also submit to the 37th AU Summit their resolution for fresh elections to be held in Zimbabwe to correct the illegitimacy in Harare. The SADC Secretariat arrived here in Addis Ababa, Ethiopia, led by the SADC Executive Secretary ESHE, Mr. Elias Mpedimagos. Nyaya vakanyora pa Africa Beautiful Orund. Asi inini muri yeZimbabwe chaita kuti ndizouya nenyaya iyi ndazoona pakanzi varuda kudiscuss zvekare nyaya yefresh election in Zimbabwe. Ende zvinhu zvinogara zvichingoti shungurudzawo isusu tichiti ivo vacho waye vakomana vacho veSADC vasingatauriwo nyaya iyi pachavo. Tingozvionera bepa racho kana riri kunyeba. Asi inini senyaya metician I believe kuti these guys kana vachinyepa mushonga wepropaganda kuiexpose kuitaura so that vakagara vachiona kuti pane vanhu vari kuongorora tunyaya twatiri kuita kuti ichokwadi here chikutaurwa ichi vachapedzera vazvisiya vazvimira because hazvibatsire kuti vanhu vapiwe false hopes kuti vangoramba vachikuti alright zvichaita manje zviri kuita asi nguva ichitoenda nguva yacho election ichitosvika pakutodoswedera 2028 potonzi pakutangidzwa kuitwa mamwe futi. Hazvina zvazvinobatsira muri yeZimbabwe takada kutarisa nyaya iyi. Hazvina zvazvinotipa semaZimbabweans vanenge vachitarisira shanduko kana kuti change munyika. But muri yeZimbabwe inini senyaya metician ndangoya panapa ndingokusiyirai zvinhu zvakadai zvazvina kubva muromo mangu asi zvabva pabepa randaverenga iri vachitaurawo maonero avo nezvinhu zvavari kuexpecta. So kana chinge watanga kusvika pana peri first time yako ndangachikukumbirisawo kuti kusubscribe mahara ukomenta ulike ushare ndoramba tichidzoka nemaupdates mamwe anopisa nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.